Pamuchinjiko pane upenyu. Jesu ati nditarise, pasine pfuma ngezvenhando, pamberi ndoona zvakanaka. Mune upenyu mukutarisa tarisa muchinjikwa, upenyu wakanaka, kutarisa Kalvari. Apo ndakamutarisa Jesu, iye akanyemwerera kuti ndava mumatambudzo, muchinjiko unondisimbisa. Mune upenyu penyu mukutarisa tarisa muchinjikwa, upenyu wakanaka, kutarisa Kalvari. Ndinozotarisa muchinjiko, ndosimbira muchinjiko, hakuna anozoputsika panosimbira simba redenga. Mune upenyu mukutarisa tarisa muchinjikwa, upenyu wakanaka, kutarisa Kalvari. Mune upenyu penyu mukutarisa tarisa muchinjikwa, upenyu wakanaka, kutarisa Kalvari. Upenyu wakanaka, kutarisa Kalvari. Upenyu wakanaka, kutarisa Kalvari. Kalvari. Toda kumuchingamidzai zvakare, vana vaMwari, apo muri kuita zvakanaka nekuteerera soko raMwari. Mukati mezuva ranhasi toda kutaura nenyaya yakanaka yamuchaita zvakanaka kana mukaiteerera. Panyika isine tariro, tofanira kunge tiine tariro, nemhaka yekuti tariro igwinyiso yakaumbiwa nezvokwadi yazuro kuti itigadzirire kune ramangwana rakanaka ratinotarisira. Hope is anchored on the experience of the reality of the historicity of yesterday, so that it brings us to our expected tomorrow, kwatichararama upenyu hwakanaka. Zvakanaka pazuva ranhasi, nemunguva ino, nemunyika ino, nemhaka yezvakatikomberedza, kuti titaure nyaya inoti iyo ngatisangane pagwendo gwechinomwe. Let's meet on the seventh journey. Kana ndichitarisa nyaya iyi, panyaya dzose dzimwe dzose dzinge radzikwa, iyoyo ndo nyaya. Kana paine chinhu chinotaurwa naApostle Paul, inyaya yekuti iyo ive netariro, kwete vanhu vese vese, asi yavatsvene vose. Ndoyandakasungirwa nemacheini. Tariro kwete yekudzoka bedzi kwaJesu, asi yekumutswa kwavakafa. Regai nditaure nevana vaMwari, nditi that hope will mature on the seventh journey. Inzendo dzakawanda. Dzakafambiwa navanhu panyika pano, asi hadzina kwavakavaendesa. Pane nzendo dzinokwana kuita 6 dzandoda kukaunta. Dzimwe dzacho unongoti denda ivepowo, dzimwe dzacho aiwa kwete. Kwozoita 1 yandinomukoka kuti ngatisangane ipapo. Journey number 1, kana uri kuverenga mukati mebhaibheri, rinotaura negwendo gwakafambiwa nemumwe murume ainzi Enoki, aine 365 years. Akatanga kufamba rwendo, akaenda, akaenda, akaenda kusvika aenda. Asi parwendo urwu haana kuinda nemudzimai wake, haana kuinda nevana, akavasiya pano panyika. A good journey, but yielding nothing, because yakasiya mhuri iyoyo. Journey, aiwa kwete. Asi Enoki tichamwana ako kudenga. I hope my Enoch havana kurasa kutenda. Journey number 2 ijourney yaunoverenga pane mumwe murume agere mumusha make. Rukoko runosvika: "Abrahamu, Abrahamu, simuka uye ubve paUri yavaKaridhiya, uende kunyika ndichakuratidza." Abrahamu anosimuka aina Sarai, aina Loti nemukadzi wake navashandi vake. Vanotora ngamera, vanotora hwai, kwakutanga kuenda vasingazivi kwaunoenda. Baba vavo Tera vakamboedza kuenda, asi vakafira muroad. Paul akutaura pamusoro pethat journey, anoti ivava vose vakafa vachitenda, vasina kupiwa zvipikirwa, asi vakazviona zviri kure, vakazvikwazisa, vakatenda kuti ivo pano panyika vafambi navapfuuri, nokuti vose vanotaura izvi vanotsvaka nyika yavo chaiwo. That journey, nanhasi Abrahama akafa ari mumatende, anga asati asvika. It's not the journey. The third journey fambiwa nomwe murume pamazuva aJove. I don't like that journey. Ijourney yakaendewa naSatani kudenga achitsvaka kuzoroya Job nemhuri yake. I'm not part of that journey. I don't want to be part of it. Ijourney kudenga akatosvika, akatowana vari mumeeting, akasvika akakwaziswa. I don't want to be that one. Journey number 4, journey number 4 ijourney yaMoses. Moses akafamba, akaenda, akakwira pamusoro pegomo rePisga. When the Exodus was divided, when the Exodus was split into two, Joshua akuinda nevana vaIsraeri, Moses akuinda naMikaeri kudenga apo anga amutswa kuakafa. Yes, it's a good journey, but I don't like that journey that split vana vaMwari into two, that left Joshua to suffer on this planet. I'm not part of that journey. But however, Moses akaenda. The fifth journey, the fifth journey that I want to talk about ijourney, gwendo kwakafambiwa naElijah, gwendo kwakafambiwa naElijah, Eriya. One day aine muranda wake Elisha, vanofamba, vachifamba, vachitaura, vachienda, vanokrosa rwizi Jordan. Vakrosa, at that moment kunoonekwa one chariot. Maybe that's why I wonder why kwakauya one chariot, de kwakauya two chariots, one for Elijah, one for Elisha. Kwakauya one chariot with one wagon, ndobva yauya ikavasplita, mhepo ikavasplita into two. Eriya akaenda kudenga, Elisha akasara. I don't like that journey that split vana vaMwari, the master from his servant. I don't like that journey. Asi kwaive gwegwendo, gwendo gwechishanu, gwendo gwechisix, gwendo gwechitanhatu kuri muNew Testament. Ugwendo ugu, Acts chapter 1 vhesi ya9 na10. Zvino vakati vachangotaurirana, zvinotarira kwakauya makore, akasimudza Jesu. Asimudza Jesu, akamukwira naye, vachimuona achienda kudenga. I'm made to understand and believe in that journey. Jesu haana kuenda ari oga, akaenda with those few vakanga vamutswa kuvakafa. Iye paakanga amuka, akakwira navo kudenga as first fruits vekumuka kwaJesu nekukundiwa kworufu. Oh yes, finally, finally, uru rwendo rwuri nani, uru rwendo rwuri nani, rwakaenda nevamwe. Kuda mbuya vangu vaivepo, handiziviwo, kuda tete vaivepo, asi ndichiri kunzwa naPeter akuparidza pana Acts chapter 2, anoti iye guva reDavid riri pakati pedu, nekuti David haasati akwira kudenga. Saka kana David asati aenda kudenga, anoimba, "Jehovha ndiye mufudzi wangu." Uru rwendo, yes, rwakaenda nevamwe, asi haruna kuita nesu tose. Therefore, ah no, I may not be part of this journey. 1 Thessalonians chapter 4 verse ya16, nokuti Ishe amene achaburuka kudenga nokudanidzira nezwi romutumwa mukuru nehwamanda yaMwari. Vakafa muna Kristu vachatanga kumuka. Zvino isu vapenyu vakasara tichatorwa pamwe chete navo mumakore kuti tichingamidze Ishe mudenga. Naizvozvo tichava naShe nguva dzose. Naizvozvo nyaradzanai namashoko aya. Mwari wokudenga akombore kuverengwa kweshoko. This is the journey that I want to talk about, apo Jesu iye amene achaburuka kudenga nokudanidzira neizwi romutumwa mukuru nehwamanda yaMwari. Hanzi vakafa muna Kristu vachatanga kumuka. Kana vachinge vamutswa, tokumbana, takumbana. Paul anotsanangura achitaurira vaKorinde, anoti iye, nokutarira ndokuudzai chakavanzika, hatingafi tose. Hazvina basa COVID has taken thousands, maybe millions. Hazvina basa cancer has registered thousands, maybe millions. Hazvina basa BP and malaria zvakaita nhimbe kupedza vana vaMwari. Asi chandoziva, hatingafi tose, asi tichashandurwa tose pakarepo nokubwaira kweziso nehwamanda yekupedzisira, nokuti hwamanda icharira. Ipapo vakafa muna Kristu vachamutswa nekusaora, nokuti ichi chinoora nechichi chinofa chofanira kufuka kusaora nekufunga kusafa. Ipapo shoko rakanyogwa richaitika rinoti, "Rufu rwakamedzwa nokukunda. Naiwe rufu, simba rako riripi? Naiwe rufu, rumborera guripi?" Rakanditaura nevana vaMwari. That's the seventh journey. Ndinoningirika, ndinoningirika pagwendo uku, ndinoningirika nokuti pari kutaurwa tunhu, pari kutaurwa tunhu. Rega nditiumbe, ndinoda kutiumba. Pauro ari kutsanangura kuti the Lord himself will descend, Jehovha pachake achadzika. Ipoint iyoyo, ipoint. Unozati kuna vamwe vanhu vasati vamboita vaenzi, vasina mavisitors kubva kuna sekuru kusvika nanhasi. Hamusati mamboita mavhizita. Rega nditaure newe, tenda kuna Jesu, umugamuchire ave Ishe wake naMuponesi, nekuti zuva rinouya when you are going to have muenzi anokosha. Ishe amene achabereka, achaburuka kudenga nekudanidzira neizwi romutumwa mukuru nehwamanda yaMwari. Vakafa muna Kristu vachatanga. Saka pane twunhu panapa, twunhu, tunhu twacho ndetwutu. Ndiri kutarisa kuti vari kufa, vamwe vachizvarwa vachifa. Kudenga kwakamirigwa nevashoma ivava, vana Mozisi nana Eriya nana Inoki nevashoma ivavo, ndo variko vakamirira zuva apo the ultimate journey, apo the climax of all journeys. Not a journey to Arabia, not a journey to Beersheba, no, not a journey to Horeb, no, not a journey to the United States of America, kune matoilets nemasewage. No, not a journey to China. No, kune matowel, matunnel esewage, kune maseptic tank. Not that type of a journey. Journey iyi gwendo gwekuenda muushe hwakanaka hwaMesiya. Kana ndichitsanangura, kana ndichitarisa this journey, unique as it is, ndoda kuverenga Zvakazarugwa chapter 19, Revelation chapter 19 vhesi ya 11 inoti, Ipapo ndakaona kudenga kwakazarurwa, ndikaona bhiza jena, naiye akanga agere pamusoro paro akanzi Akatendeka noWazvokwadi, anotonga nokurwa zvakarurama. Meso ake akanga akaita somurazvo womoto, pamusoro wake pakanga pane korona zhinji, wakanga ane zita rakanyorwa risina kuzikanwa nomunhu asi naye bedzi. Akanga akapfeka nguo yakanyikwa muropa, zita rake rinonzi Shoko raMwari. Hondo dzokudenga dzakamutevera, dzakatasva mabhiza machena, dzakafuka mucheka wakanaka muchena usina tsvina. Mumuromo make makabuda munondo unopinza, kuti arove marudzi, nawo achaafudza netsvimbo yedare. Anotsika chisviniro chehasha dzekutsamwa kwaMwari wamasimba ose. Panguo yake napachidzva chake pakanga pakanyogwa zita rinoti, Mambo wamadzimambo naIshe wamadzishe. On this one, ndinoona rimwe ramazuva kana zvapera, aita zvaguma, azvifunga, mabhuku apetwa, nhoroondo yenyika ino yapera kunyogwa, ndiri kuona inini chibwe chitedza, iye pachake Mwanakomana wemunhu achidzika, kwete ari oga asi aine vatumwa. I'm very much aware kuti azouya ari ega, anenge aine vatumwa, anenge aina Gabriel, anenge aine makerabhum, anenge aine maserefu, anenge aine vatumwa vamapapiro matanhatu, anenge aine vemapapiro mana kana vamapapiro mairi. Ndati anenge aine vatumwa vamadhoropito, anenge aine vatumwa veminondo, anenge aine vatumwa vekuimba, anenge aine vatumwa vekubereka, anenge aine vatumwa vane simba, vanopenya semheni, vanorira samabhanangana, paanenge achiuya ari pamusoro pebhiza jena, akagara pamusoro paro. Pakagadzikwa chigaro chirefu chakakwirira, akagara pamusoro paro. Sure kwebhiza kunenge kuine muswe. Pamuswe iwoyo, sure kwemuswe, vanoti uchiti ukasimudzwa, nzeve dzikati kwangwava, bhiza rikatarisa kwarinenge rarayirwa kuenda, sure kwacho kune chitima chavatsvene. Uyai tiende, haleluya, chine mavhiri anoimba namapapiro anoimba, navatumwa vanenge vainacho vachitevera bhiza, Jesu Mwanakomana waMwari, iye akanzi Alfa, iye akanzi Omega. Vamwe vaiti muzambiringa wakanaka, vamwe vaiti monde, vamwe vaitiye ndiye mucheka unofukidza zvivi, vamwe vaiti ndoropa, vamwe vaitiye ndiye Mwanakomana wemunhu, vamwe vaiti anonzi Yoshuwa, vamwe vanoti anonzi Jesu Kristu, vamwe vanoti anonzi Mikael, vamwe vanoti anonzi Munaziri. Vazita ake ndizvozvo, chero nekwedu hataingarishaya. Iyeye Jesu paanodzika, achidzika nemumakungwe enyeredzi, achitsika bhiza richiuya, parinenge richiuya rinenge richigadzira mugwagwa unenge uchitsikwa namavhiri echitima namawagonzi acho anenge achienda mukuwanda kwazvo, to take millions of saints right from Abel kusvika kuchizukuru chamupedzisira, iyo mimba ichazvagwa hwamanda isati yarira. Ndoda kuti ndikuzivisei, panguva iyoyo Jesu aine bhiza rake anenge ari muhighway, highway yakagadzigwa namatombo anokosha, matombo etopasi nediamond nesmaragidno, matombo eberiri nejasper. Rodhi yacho pachinenge chichitsika, iyo inenge ichiwarura ichidzika pamusoro pebhiza, pane paine rainbow yakanyorwa kunzi King Jesus. Paanenge achidzika, mino yebhiza painotunga denga ramakore, denga remhepo, the atmospheric heaven, zuva rinobva radzima, nyeredzi dzowa samaganga. Kana dzawa samaganga, mwedzi uchatsvuka seropa. Ndo pari kunzi naMupostle Paul, Ishe wedu achadzika amene nokudanidzira nehwamanda. Hwamanda painoridzwa, that trumpet, pane mahwamanda enhingi, embudzi, enyanga dzembudzi, aisi andiri kutaura. Mune hwamanda dzenyanga dzehwai, aisi andiri kutaura. Pane mamwe akambozogadzirwa esimbi, ebrasi. Ndiri kutaura that trumpet inomutsa vakafa, nekuti dzimwe dzese mabhosvo akaridzwa parufu hakuna wakamuka. Vakutaura hwamanda. inoridzwa panomuka vakafa. When the army generals kana vachifa, panoridzwa hwamanda. But that trumpet has never raised the army general. There is one trumpet inoti ikaridzwa, kana yaridzwa, vakafa vanomuka. Vakafa vachinge vamuka, vachimuka, panoita bititi, batai batai, bweshe bindi, pane pasina kumira zvakanaka, because earthquake ichaitika inodzura mabwa achitsemuka, makuva achikwatanuka, vakafa vachibuda. Mundoda muimbi pana Ezekeri anoti, "Ndakaona mapfupa in the valley of dry bones." Mwari vakabvunza, "Can the bones live?" Ngomana akati, "Handizivi." Zvikanzi, "Prophesy to the bones." Pandakaprofita kumabhonzo, hanzi pakaita mugwebede, magwebede, mugwebede, zvichiita mugwebede. Come on, zvichiita mugwebede, zvichidzoka, chemusoro chakabatana nehuro, chehuro chichiinda pamusana, chomusana chichibatana nezvidya namakumbo netsoka namaoko. Hanzi ndakaona nyama ichiuya, amafupa azalila gwebede. Kana aungana, hanzi mweya wakapinda, vakamira iri hondo huru kwazvo. Mwari wekudenga ngaatendwe. I'm sure mai vangu Esinati vanenge varipo, baba vangu Finias vanenge varipo, tete Maitariona vanenge varipo. I'm sure sekuru Nhingi vanenge varipo, nambuya Nhingi vanenge varipo. Ndinotenda shamwari yangu inenge iripo, namudhara wangu inenge iripo, maimento anenge aripo akandidzidzisa kuverenga vhangeri vanenge varipo. Inenge yabhaibai chale kubvo runo, taakubva kwaana Netsai, taakubva kwaana Tambudzai, taakubva kwaana Rwauya, taakubva kwaana Kufa Kunesu, taakuinda kwaana Upenyu, taakuinda kwaana Garai, taakuinda kwaana Nenyasha, taakuinda kwaana Nesu. Ndokwatinenge taakuinda tichibva tooneka panzvimbo dzamakuva. Tokwira, patinenge tichikwira, ndoona vana mai vachipiwa mukana wekudaidira makuva. Vanoudza chitima chinenge chakamira mukati memhepo, "Mirai, mirai, mirai." Otendeuka, otarisa guva. "Iwe guva, kukunda kwako kuripi? Iwe guva, rumborera rwako ruripi?" Hanzi wobva watanga kupamhama paunenge vachikwira vachienda. I'm very much asure Abel anenge aripo, Seti anenge aripo, Kenan anenge aripo, Enos anenge aripo, Mahararel anenge aripo, Jared anenge aripo, Enok kudenga anenge akamirira mwana wake Matusera anenge aripo, Lamek anenge aripo, Noa anenge aripo, naShem, naHem, naJafet vanenge varipo, naArifaksad anenge aripo, naHebha anenge aripo, naTera anenge aripo, naAbraham anenge aripo, naIsaac anenge aripo, naJacob anenge aripo, naJoseph anenge aripo, naBenji anenge aripo, naJudha anenge aripo, naRuben, naIsaka anenge aripo, Simeon naZebulani vanenge varipo, Dhani naGad vanenge varipo, Asha naSimeon vanenge varipo. I'm very sure panguva iyoyo, even Moses paakafamba navana vaIsraeri vabva paKibrotatava, vakayambuka rwizi Jordan, Joshua akagara navo. Asi Paul anoti dai akanga ati ndiyo nyika, hataizoparidzazve kuti kune denga idzva nenyika itsva. Saka naizvozvo mazuva akaenda naSamuel akanga akamirira zuva iri, Gideon anga akamirira zuva iri, Samson anga akamirira zuva iri, Jefta anga akamirira zuva iri, Rute anga akamirira zuva iri, naRahabhi chifeve akamirira zuva iri, naObhedi naJese vakamirira zuva iri, naDavid ane mapfupa akamirira. Tese tinopinda muchitima chavatsvene. Ah, ndakatarisa Isaiah chapter 5 vhesi ya26 inotiyo, "Sumudzai mureza pagomo risina miti." 1980, 18 April, Zimbabwe yakutora independence yayo. Umambo hwakanga hwakuchinjana. Ndakaona Lord Soames. the representative of the United Kingdom akanga aripo ipapo. The frontline states wakanga varipo. Julius Mwalimu Nyerere akanga aripo. Ndati inini mudhara KK akanga aripo ipapo. I remember Robert Gabriel Mugabe akanga aripo with all the cadres, the faithful sons of the soil wakanga varipo panguva iyoyo. Ndakaona vakomana vakaronga 21 gun salute, vakaronga 21 gun salute, vakanongedzera pfuti mukati memhepo. Ndakaona mireza yakuchinjana. Mireza payakanga yakuchinjana, Union Jack ichidziswa chop chop, mureza weZimbabwe wakanga uchisimuka slowly, powerfully, royally, zvichiratidza umambo hwakudzika. Nerimwe ramazuva zvichaitika, achasimudza mureza kune vari pano panyika vakatengwa neropa raJesu Kristu. Vachaziva kuti uyo mureza ndowei. Vachazviziva kuti imwe mireza yese yakudzika, kwakusimuka mureza wakasimudzwa paGolgota, kwakusimuka mureza wakasimudzwa paKalvari, kwakusimudzwa mureza unosanganisa denga idzva nenyika itsva. Ipapo tichataura, ndiye Jesu ataa takamirira. Tobva tapinda muchitima chavatsvene, vana Madhuve nana Mancuve, vana Mapofu, vana Chihera nana Chihororo vanobva vapinda. Ah, ndati vanenge varimo, vana Masivanda vanenge varimo nana Manyati vanobva vapinda. Kana tapinda taimomo mukati mechitima chavatsvene, Jesus is gonna make a check. Achabvunza Gabriel, "Is everyone on board?" And Gabriel will send the tune to the angel, mutumwa akakuchengeta pawakachengeta vhangeri. Naivo vese vachaconfirma, vese vapinda vamukati memachariot. Bhiza rinobva ratena, rotarisa kumabvazuva kwarakabva nako. Chitima chinobva chaita follow. Pachinoita follow, bhiza richitsika pamusoro pehighway yakanyorwa kunzi King Jesus Highway. Ndati pamusoro pane paine rainbow. Ah, yes, che bhiza rinenge rakuenda. We are asked ipapo, "Fasten your belts," kuenda kudenga. Yes, it's not as near as you think, will take 7 days, but I know kuti chitundu mutsere mutsere, a rocket at more than 500,000 kilometers an hour inotora 54 years kuenda panyeredzi, but you are gonna take 7 days. Fasten your belts, my brother, fasten your belts, my sister. Takuenda kumusha kwedu, kumusha wavatsvene, as we shall ascend to go chichiimba, "Mutsvene, mutsvene, iye akanga aripo, aripo, ndiye Jehovha wehondo." Haleluya, amen. Haleluya, amen. Kuda ndinenge ndiripo, handizivi. Ipapo ndinenge ndoimba, a kumusha, o kumusha kwakasununguka, vagari vekumusha vanondidaidza. I don't know, I don't know. Kuda ndee ndichiimba, "Rumbidzai, haleluya, haleluya, rumbidzai, haleluya, haleluya, rumbi." I don't know, I don't know. Tinenge takuinda kumusha wavatsvene pachinenge chichikwira, chichienda, chobuda muatmospheric heaven, chopinda mumakungwa enyeredzi, mumana Andromeda Galaxy. Tinenge tichiita sightseeing ka picnic kamahara hero yorova munana Milky Way pajena guru. Ukaona mhino yebhiza yatarisa paOrion Hall ipapo, woziva kuti takupinda kuJerusarema idzva. As we enter, tichidarika ipapo, vatsvene navatumwa vachiimba, tichanomira mbichana, one moment, one moment, one moment outside Jerusalem. Patinomira ipapo, vatumwa vachatumwa mukati, vanotumwa mukati, mukati vonotora something. Pavanodzoka, umwe neumwe ngirozi inoziva wayakachengeta, inouya necrown, crown yakagadzigwa nematombo ejasper, etopaz, ediamond. Zvichaenda nekuti iwe uri kunogara pawhich foundation in New Jerusalem. Kana iri jasper foundation, you are given a jasper crown. Kana iri topaz, you are given a topaz. Kana iri beryl, you are given a beryl. Kana iri chrysolite, unopiwa chrysolite. I don't know kuti iwe uchapiwa. Tobva tapfeka. Patinopfeka, malights eJerusarema will be kindled, anobva alaita, otanga kuflicker pamagates eJerusalem. Pakanyorwa zita raRubhen naJudha naAsha naBenjamin naJoseph naManase pamagates eJerusalem. Pakanyorwa, those names are written in gold. Pakanyorwa in gold, panobva patanga kuita malights, pachiita malights pamusoro peevery gate, ari ma12 gates. Panobva panyora kuti, "Welcome to Jerusalem, welcome," pachiflicker, "Welcome to Jerusalem." As panoflicker, Jerusalem rese robva nemafoundation robva ranga, robva ralaita. Parinolaita, Jesu crown yake ine all the 12 stones dzese dziri musoro make, ndo crown yake. Saka inobva yareflecta Jerusarema. Kana yareflecta Jerusarema, zvoreflecta pacrown, crown yobva yareflecta pacrown yangu, maybe neyako. Kana zvareflecta, zvoreflecta back into Jerusalem, kwobva kaita katriangle, kwobva kaita katriangle. Pazvinodaro, Jesu anenge ari standing right at there, anenge aburuka aripo pamusoro pebhiza. He looks behind. Paanoita look behind, obva adaidzira, "Saints, attention!" Tobva tati wa, tobva tamira at attention. Obva ati ize, tobva tati ize. Obva ati, "By the left, quick march." As the saints go marching in, left, right, left, right, left, I will be there in the number. Patinopinda mukati meJerusarema, that's the seventh journey. Taakupinda musha wakanaka waMesiyasi. Patinopinda, welcome table is already set. That table is of gold, ndendarama, gold. Look at the plates, gold, the spoons, gold, the forks, gold. We are there. Tonogara pamacheya egold, stepping on a velvet yegold. Come on. Kana taipapo tagara, oh yes, just like Solomon, I know he'll be there. Angels dzinobva dzapinda pamakwaya, dzemakwaya dzotanga kuimba music yewelcome. Come on. Dzimwe angels dzinenge dzichiunza chikafu and setting on the table, kuti zvakanyorwa zviitike zvinoti, "Ndichadya nemi zvazvitsa mukati meJerusarema." Ipapo patinoona all these things, misodzi ichatanga kuduruka, kuti zvakanyorwa zviitike zvinoti, "Ndichapisika misodzi yese pamatama avo." Ende zveshuwa, painooma, will join the angels. Then totanga kudya. Tapedza kudya, kadessert kachapiwa nevaya vakararama on the brink of time, at the close of probation, vakawanikwa vari vapenyu, who comprise what is called the 144,000. Ivavo vachapiwa mukana wekuimba "Yakafanira Nyenye, Yakafanira Nyenye Yabayiwa". Mbiri, haleluya, mbiri, haleluya. Kana vapedza kuimba, time for introductions. Yes, Adam, present say Noah, present say Abraham, present say ningi, present say Abraham. Obvunzwa, "Vana vako vapera here, Abraham?" Panotaurwa zita raBenjamin, anobva ati, "Vangu vapera." Jesu obva ati iye, "Havasati vapera, nokuti rugwaro runoti nesuwo tiri vana vaAbrahama, nyange Abrahama asingatizivi nababa vake vasingatizivururi." Naizvozvo pachatanga kudaidzwa mazita madhue. Present say, "Tapinda, tapinda. Mwari wekudenga ngaatendwe, takugara upenyu husingaperi." Ipapo time for inauguration yaJesu Kristu. As we sing that song of inauguration, inobva yaitwa, the whole heaven will bow down. Kana taita bow down tichiimba, "Mutsvene, mutsvene, iye waivapo, aripo nekusingaperi, yakafanira nyenye." As we sing this song, angels are quiet. Come on. Angels are quiet, seraphims are quiet, no one can talk. Rwiyo rwavatsvene, only saints can sing that one. And as we do that, the whole universe inogwadama. Jesu omiswa kuti kuzara kweruponeso muzano raMwari rakwaniswa. At that point there is time to recognize the war veterans. The war veterans, who are the war veterans? Yes, they are war veterans. Takapa mubayiro here in Zimbabwe, tikagumira parodhi. Hatisati tapedza kuba kuvhura the War Veterans Compensation Fund. Ichavhugwa. Muchaona vana Zekariya vakaita zvekuchekwa achipa chipiriso. Muchaona vana Isaya vakaita zvekuchekwa nehakso, akaiswa mumhango wemuti. Muchaona vana Simon Peter akaurayiwa kuRome. Muchaona vana Paul akagurwa musoro kuRome. Ndati muchaona vana John Huss naana Jerome vakaurayiwa. These are the war veterans. Paone muchiona vari in white garments, vaine ane mared seams, kureva kuti vakadeura ropa ravo for the blood of Jesus Christ, vakachengeta kutenda. Vari kudenga ngaatendwe. Shall I talk about baba vakachengeta mukadzi nokuvimbika nekutendeka, nemurume nomudzimai akazviisa pasi pemurume wake? Vachaonekwa vakamira nana Sara. Ini ndinotenda kuti izvi zvichaitika. Kana zvadaro, then Isaiah chapter 62 vhesi ya2 inobva yataura nezuva iro uchatumidzwa zita idzva. Zita rako richazonzi Musiyiwa kana kuti Dongo, asi uchatumidzwa Hefizibha, nenyika yako Beulah, nokuti hauchazosiyiwi zvekare, uchaona Muponesi wako nekusingaperi. Mwari wekudenga ngaatendwe. Then Isaiah chapter 35 verse 8 inotiyo, then tichafamba mumugwagwa, munzira isingafambi wakasviba, asi nzira yavatsvene, muna Glory Avenue, muna Hallelujah Street. I will meet you there on the 7th Jan when all is said and done. Mwari wekudenga akukomborere. This is the hope of the saints, apostle and prophet, Old and New Testament, inside and outside, kune vese vakatenda kuna Jesu. Neni ndinomukoka, accept Jesus as your personal savior. Mwari ngavakukomborere. Baba wedu ari kudenga, tomutendai nokuti muri Mwari. Tine tariro iyi. Hongu, utsi wapfungaira, hongu, nyika yanganduma, hongu, zvinochemedza, misodzi ndo nhaka yedu, but kwasara one more journey, one more journey, gwendo gumwe. Zvinofanira kuitika. Chinoora chopfeka kusaura, kutambudzika kwoshandurwa ove mafaro, kufa kwova upenyu, takatarira kuna Jesu. Gamuchirai vana venyu vanokugamuchirai saIshe naMuponesi wavo, muzita raJesu, amen. Ndinomira paJordani nekunangisisa kunyika yeKenani, uko kune musha. Tichazorora kunyika iyo kudenga, nguva shoma tichazorora ikweyo, toimba rwiyo rwaMozisi naJesu, naJesu tichazogara kumakomo akanaka, kuriko kupenya, uko Kristu anotonga, akuchina dima. Tichazorora kunyika iyo kudenga, nguva shoma tichazorora ikweyo, toimba rwiyo rwaMozisi naJesu, naJesu tichazogara. Ndicha Ndichasvika kuriniko nekukomborerwa nekuona Baba wangu naiye kugara? Tichazorora kunyika iyo kudenga, nguva shoma tichazorora ikweyo, toimba rwiyo rwaMozisi naJesu. naJesu tichazogara. Moyo. Moyo wangu wafarira, unoda kuenda. Handityi chiro chouya, ndashinga kufamba. Tichazorora kunyika iya kudenga, nguva shoma tichazorora ikweyo, toimba rwiyo rwaMozisi naJesu, naJesu tichazogara. Tichazorora kunyika iyo kudenga, nguva shoma tichazorora ikweyo, toimba rwiyo rwaMozisi naJesu, naJesu tichazogara.